yemota kune Ngwere light nekuti mota yakapiwani iwewe izi chabva chapindirwa nemauto ava wavhamiwe madekwa ona anzi mota atazoipa Ngwere light ndo yakahwina pafaiti asi kana kurini zvangu kufaiti toda mukoma wachona weNgwere light pafaiti Khonangale has declared a war on Silent Killa. Hanzi now mbida D aita mtete now nda kutoda ari Silent Killa. So panga pachitwa official handover ye BMW Temboman wambo mpango wae kutaura yekuti aite handover that BMW kuna Silent Killa. So paka freestyle karo like kataba kuplay yako anga ishoradza kuti now ndakutoda cage match na Silent Killa kwete kuti Silent Killa na Silent Killa wacho omene. So the good thing is manager wa Silent Killa anga aripo pa that event, so ameno kuti message ichasvika here and kuti vacha responda sei, and tell us what you think in the comment section. Don't forget to subscribe.